Yei. Kasika kuvhura dhoto ndisanda ripunzumura nogumori chanda kugwira uko. Vhura dhoto. Varume. Kaundani kanititaurirana. Madzibaba Ingrid, ingandimi Edha mupesi wangu wani. Tsika mai katitaure nerudo rwakanaka muna Kristu. Maidhona. Ndikuzviziva zvomukutaura izvozvo tiri wabodzi. Saka vhurai dhoto tinyatsoreketa nozvonyaya iyi. Tetekerai muzwe madzibaba. Mbaimo tikuzomupinda. Muchidaba. Saka mukatogara mavhura enyuka mune matozvirerutsira. Tikuzwanana here? Apa miyo baba. Madzibaba Ingrid. Ingonzwisisei kani. Ingawane takawirirana wani. Uyo wembanja uyo auya uzoitei panapa. Ngakasike kubva panapa ndisati ndamuitira munamato wangu wekumadokeroka. Madzibaba. Mukufunga kuti tikubaya here? Hapana kwatiri kuenda simaiziya. Makajaira kakura mudikinyira unachikusiyai. Manje nhasi mabata panopisa. Budai muzhanga umo. Iwe. Mudikinyira ukuita sei kwachona? Ndakaita newe here dhiri racho. Aye. Dhiri? Idhiri here madzibaba. Mukuita zvokutamba kamimi. Makufaritsa ka. Apa miyo baba munhu waMwari. Panochikwa munhu bakani. Ndipe mari yangu ndiende. Ndikuda zvokunetsana nemi. Makajaidzwa serei? Ukarwe murada wangu mudikinyira manje iwewe. Ngapena urehera dhamu wewe. Rafuko. Inini handina mhosva ine woshomole. Inzonzweka zvakaitika. Paribesha anombozwa boshomole wazwa. Ndotatombokubanzura marashigera acho wakatiniona bosi mugu. Unonharoka iwewe. Wakaparidza bewa rasiku ukati wakapa Jesu. Uchapuwa zvabereka. Ngaiberekeka mumariyo. Ndakida. Handisi kuramba. Ndiso zvandakaparidza hangu Edha mupesika. Maidhona. Mukabva mati kwemapostori hatisidi vandozvarungu. Asi tinojara tozokohwa. Mukati ukajara mugomo mubodzi wematere unozoyakuwadza hangu ronda tizomucheche. Ndizvo banai. Imi varume imi. Seko muchirerutsa izwi remudzimu uno here imi? Munofunga kuti denga rinoita zvinhu nenguva yenyu imimi manje? Mari iyi kai haibve kwandiri directika, asi kuti makomborero aJesu anobva kumusoro kudenga uko. Manzwaka? Dzakabva kuburikira 1000 US handiti. Makwanza kuti panopera wiki ndubiro rinenge rabereka siri zvere munhu waMwari. Saka uchiminzi pamacalculations angu andiri kuita ininika ekupythagoras. Nhasi uno tikumbonobudikira tine 15,000 US dollars ndabva kumusoro kudenga. Saka tisoite tiroye mabude mukuru. Ieko keshi here kana kuti idenga keshi? Baba. Mari ndakatoinamatira ndikaiyeredza murwizi, manzwaka? Imimi chiitai zvamunoda. Asi mari yedu takapa denga baisusu handiti. Takapa imimi madzibaba. Nai baba. Madireko kuzvitakurisa nemhemerero nekanyaya kasina maturo aka. Mungade kutora mari yedenga moda kunoiitisa zvekutenga malaptop yenyu? Idambeka iri. Varumeka. Musatambe nezwi remudzimu unoera muchida iso imi. Munoziva here kuti vachena pavakapamba nyika inoi vakauya vakaisa bhaibheri mberi futi kumashure vachinyebera sevainamata. Iyo iteknoloji ikai ndo yakutokukanganisira upenyu hwenyu manje. Murumbwana anoeramba. Hatina kuudza jeje kuti kama kanyu akaka kana kadongo ndatushuka turi pasi pemahewu zina nabasa. Magata. Madzibaba tetekera ndikunyepe. Ndakajara handiti. Saka vhiki rangu rakwana nyasuno ndozo rangu rokukohwa. Mukundizwa musha handiti. Ndipe mari yangu yenyangu ribe kubereka bandi kutononoka ipapapa. Kuno shopu yakachipisa fana yakavhura kutaunduka inotengesa mari kutoko. Saka ndakenda kotengera mwana wangu nomuzukuru wangu mari kutoko. Ngatiti vhesi yedu kamudhiriro. Nyepa idengera kuti ndichada aba makomboreroyo. Ngarirekere harene ndipe mari yangu ndiende. Aiwa kani varume. Mirei munzwe imimi. Saka wembwa. Handinozvinzwa futi izvozvo. Murumbwana wekuita sei kwachona? Jetawe wako muradhoyo wanzwaka. Usada kuonera shuga turi pasi pemahewu apa. Handiyo wakarwa mudikinyira mari yedu. Isisuwo takurwa mudikinyira jeni rako. Takubatidza petrol bomb. Once tese tozvimba. Aiwa kani varume. Mirei munzwe imimi. Hatidi. Ukutononoka muradha. Kuwebsite yekukoka kune malepazi akanaka zinge tari kunyundura kunze kwenyika. Enda nemitengo yakaderera. Tikaputsa chanze kumatenga epapapaka. Hatife takaiwana futi. Jedzeni. Hatimaida printer here kuti tiite takabhizinesi kekuprinda. Ariko futi maprinda kusaidha ziko koko. Plus madrive kana machaji emalepazi ngwanda rese vanoripinyora keJosefi kokoko. Muradha ngatipotaza redu tigare tari mabude. Neamana. Vakomana. Haikona kudaro so imimi. Okay. Regai ndibude kwacho. Varume. Chiregai kanditaura hangu chokwadi changu chese ka. Nyaya yakaitika pakapo ndeyekuti ndakange ndisina kamari ka last week. Saka ndakatongotaimira hangu kuti samtoko akanga atengesa ka fluoride gem yake. Saka Iwe. Inozi fluoride gem bawazwa. Ndokubanzura. Jedza. Zere mato masiri nebasa reko. Newe hamsina kuda kondatushuga turi pasi pemahewu here. Imi madzibaba. Taurai uko. Saka ndakangoshandisawo mukana iwoyoyo ka. Ndikabva ndanyeba. Saka kutaura kunoku 400 ndakatodya kare ka. Apa ndanga ndasarwa ne 600. Road of auction. Aiwa kaushomolembo mira kudaro kani. Ndamonzwa wakauchitaura namudhara wako nezve age safe tech ka. Handiti ndiyo iri paMalvern Corner apa. Pakona paSelus Avenue naseMujoma kana kuti 2nd Street. Mu2nd floor, suit number 10. Ndokwanisa kuenda hangu nemi ikokoka. Ndonokubatsirai kusarudza malaptop achona. Nekuti malaptops awo ari very affordable. Zvekutoti kuchikoro kana bridge mayo kokoko
ndiyo HCF iyoyo yakatosupply kama offices ese nemalaboratories ese vanotengesera maindividual ka as well as macompanies. Chimireka ndikupeka nhamba dzavo. Ndine nhamba dzamusa idzi, ndivo vanhu vacho vamunonosvika muchingoona kaikokoko, Musa kana kuti Langton. Izvo ndazvinzwa mukuru wangu, vatikafuvara saraka ndokuzongodiwa adazidogona kushinga muradha iwewe nodzidzira uri vamudzikinyira zera rako iwewe. Okay ana madzibaba, mirei tiende hedu. Ndotinda netsitsi dzenyu. Tsitsi dzenyu baba, tsitsi dzenyu baba, tsitsi dzenyu baba. Handichada malena vanongoda zviri feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi maplaya vane foni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bhebhi rine masasi rinonditumanisa